Hello guys, mamuka sei ndinovimba kuti you're having a wonderful Friday. Kumatima nenyika pamuri. Nyaya yanhasi inyaya yakandidzimba mwoyo kusvika kwokupedzisira. Kubva zvatakaverenga nyaya pano pachannel handisati ndamboona zvakadai. Regai tipinde munyaya iyi. Tete muri right here? Please hide my ID. Nyaya yakatangira when I moved to the UK. Ndakanga ndiine 14 years. Ndakakura ndichigara nagogo, ende gogo vaida zvekunamata. Taienda kuchechi every Sunday. Tainamata tisati tarara. Munongozivawo zvinoitika kuna nambuya, vanoda Mwari. Tainamata tisati taenda kuchikoro. Tainamata tisati taenda kuchikoro. Uyezve taiuya kuUK pamaholidays kuzoona maparents. When I was 14, maparents ndipo pavakazoti vana vakura ngavachiuya kuzogara. I was so excited. You know how it is to be a foreigner, uri newcomer kuchikoro. Ndaitotya kuti ndotangira papi. But there was a guy ainzi Bradley. Akaita kuti upenyu hwangu upfave. Takabva tava mashamwari pekutanga, kana kuti ndizvo zvandaifunga kuti ishamwari yangu. Akandiona ndichingofamba ndiri ndega. Akati, "Hai, uri kumboita sei?" Ndobva ndatomuudza klasi yangu. Then we discovered kuti tanga tiri muklasi imwe chete. Takabva taita friends for 2 weeks. Then week 4 akabva nditi, "I want to introduce you to my friends." Ndikati, "I've never seen you uchifamba neshamwari." There were 4. 2 girls and 2 boys. 2 vari varungu, 1 muIndia, then the other one angari black, and iye Bradley was black. So per group apa there were 2 blacks, 2 varungu, and 1 Indian. They were so nice. Handina kumbotambudzika pachikoro. Vaita zvinhu zviri weird. But I told myself kuti this is not Zimbabwe. Saka tsika nemagariro zvinosiyana. Masleep over, vana vanoenda kumasleep over kumba kweshamwari dzavo. So vakatiti huya kusleep over. Ndikati, "Do you stay together?" Bradley aigara ega kucountry pa this beautiful house. Vanhu vane mari kuUK vanogara kucountry stroke village. Vamwe vacho varungu vaigara pafarm house. The house was very big. They were cousins. Then the Indian aigara newaiti sister yake. I didn't know the relationship, so everything was okay. I planned and told my mom, because vabereki vekuno, some of them havana kana basa, vamwe vacho havana kana fee, vanongoti ndiyo life yemuno. Momo vakati, "It's fine, I'll pack everything." Woenda. Okay, I went there. I was used to gogo kuti vanonamatira everything, but vabereki vacho vanogara vari busy. Ukati, "I want to go to sleep over," vanenge vachitofara kuti handisisina stress. So patakabva kuZim, I came with 2 sisters. The other was Guvacity, then the other one angava kutoshanda. Ini ndini mudiki. Zuva resleepover rakasvika, ndikabva ndaenda kwana Bradley. Ndiko kwatakanzi titange. Imba inge yakanaka, yakakura. Zvekunzi England kune dzimba doko zviya. Kune side kune vane mari. I asked him kuti why uchigara wega? Akati, "Mama vanombouya asi vanogara kune mwe city, vanouya votenga food and check on me." I didn't sleep until ndichishaya kuti what's happening. Ndikati, maybe it's a new place. Day riya rikapfuura. Zvekunzi UK hakuna varoyi zviya. Varoyi vari kwese. Uroyi hwevarungu huri pane imwe level yepamusoro. Varoyi vari kwese wena. Zvatinoona mamovie, mumahorror movie zviya zviriko, it's very real. So there was this room yaigara zvinhu zveHalloween decoration. Bradley aifarira kupinda imomo. So chakava chijairira chekuti taenda kumasleep over. Asi kumba kwedu vaiti mai vako vari strict. So taisaenda. I didn't have a problem nazvo. Takazoenda kumba kwemiIndia. Uya aigara nasisi vake. Sisi vacho vaipfeka hembe dzeblack, nzara dzeblack, malashes, and painge paine kiti. Tete, when I'm saying this, ndonzwa kumerera. Ndakati ndakarara ndokurota musikana uya achinhanzva nekiti kuzasi. When we woke up, I told them kuti ndarota this dream zvikanzi, "Don't worry." Ndakazoenda kumba ndikaudza mama, vakati, "Pamwe hausati wajaira kiti." Bradley akazondi aska out after ye, akati, "I loved you kubva pandakatanga kukuziva." Ndakafara nekuti mukomana uyu ainge akanaka. Bradley aiti huya kumba for movie, popcorn, what. So ndakanga ndava kungogara ndichienda. So the other girls vakatanga kuva jealous, vakuti why muchitisiya. Handina kuziva
kuti ndazviparira. Tete, it wasn't easy. Ndakabva ndazoita imwe friend aibva kuZim. Her mom was my mom's friend. Akati, ndiri kudzidza pasame school newe. I also introduced her to the group. Bradley akafara akati, I love this. Ane cousin yake yaizouya kuzogara naye. Mukomana uyu akauya akati, I was told a lot about you kushamwari yangu yekuZim. Then Tete, mavampire ariko, but because of my grandmother's prayers, ndakanzvengezewa. So my friend akatanga kuwirirana nemukomana uya. Okay, so my friend akatanga kuwirirana nemukomana uya. Shamwari yangu ainge ane musikanzwa yekungwarisa iya. Akabva atorwa ndokuendwa naye kumba kwana Bradley and the other guy. Akabva azondiudza kuti mukomana uya akandidya kuzasi kwangu. Ndikati, handisati ndakambozviona. Maitiro anga achizviita ndanga ndisingawanzwisisi. Ndikati, handisati ndambozvinzwa. Hanzi haiwa unobhuwa unoda nyaya yeBhaibheri. Ndikati muBhaibheri hamubvumidzi zvinhu zvakadaro. Then pakazoitwa party. Tikabva tainvhaitwa ini neshamwari yangu. Kwainge kune vanhu 15 same age group yangu. Friend yangu akazouya akati pane zvandamwa zviri weird, but it was not tasting nice. Zvanga zvichinhuhwa kunge ropa. Ndobva ndangoti but ini handisi kunwa anything cause mama vatusanwa vana vevarungu vanopenga vanogona kukudhraga. Pakabva padzimwa malights aiva manheru makanga muri murima. I couldn't see. Ndakatanga kutya ndobva ndabata Bradley. Akati don't worry, you're okay. Saka ndakangonzwa mati zii vanhu vakuita kunge vari kukisana kunge vari kubatana. Ndakanzwa kutonhorwa pagumbo apa. Tikati ndiani? Tikati Bradley. Akati baby wait. Nyange zvichinzi we are making out. Murima here and everyone is here. Akati don't worry, you understand soon. Bradley aifunga kuti ndamwa zvainge zvamumwe nefriend yangu of which neve ndisina kumwa and I was the only one aiva asina kumwa. Tete ndakascreama ndokubva vanhu vavhunduka. Malights akabatidzwa zvikanzi what are you doing chi? Ndikati hapana ndavhunduka. Zvikanzi okay, iwe uya. Takatorwa tiri vasikana 4 tikaiswa mune imwe room pabhedhi yakakura. Zvikanzi chirarai, hanzi we need to make out tione kuti anogona ndiani. We started kissing and kissing. Mukomana wangu akatanga kuda kudya kuzasi uko. Shamwari yangu akadyiwa kuzasi uko. Ndakatarisa tunodonzwa tuya tukasara tusisipo. Ndakascreama ndigotiza. Everyone vaita kunge vari possessed. Ndakatiza nichimhanya ndikadonha pamasteps. Bradley was very upset. Akatsama. Akapopota akataura zvakawanda. Ini ndakutya manje ndikati what is going on with my friend? Friend yangu ari kuchema uko, ari kujuja ropa. Vese vakanga vatanga kufara vachiona ropa. Akatanga kunanzva nemumwe mukomana muhombe achinanzva ropa riya. Ndakatarisa. So vose vaishamisika kuti why am I reacting? Iwe wega. These girls don't even know what is happening. Ndanga ndisina kunwa zvavanga vamwe. Bradley akati I don't want to see you again in my life. Even pachikoro ukauya uchafa. Akanondisiya kumba. I told mom ndozviri kuitika. She ignored. I was on my own. I tried. Ndikafonera gogo. Gogo vakati namata. Ndine hope dzandarota. Bradley came maneri. I don't know kuti yaiva dream here or what. Bradley akarara neni. Tikasara kuzasi uko kuchirwadza. Ndakamuka kuzasi kuchirwadza. But I don't know kuti was it a dream or real life. I prayed. I told mom vakandirova. Vakati mukuita musikanzwa. But mom, listen to me. Apa amai vefriend vakutsvaka mwana mwana can't get, but she was older than me. Anga aine 17. Zvikanzi vasikana vakangwara what police report ikaiswa. Akazowanikwa kuzasi kwakavhurika kuchibuda makonye. Ainge ashai. Vakabva vatanga kundiataka. Mom vakazosimudza musoro vaona ndakazara mazino ndichimuka ndakarumwa. That's when mom vakashamisika vakashaya kuti chii. Tikaenda kuZimbabwe kunoshandirwa, but it even got worse. Zvakaramba zvakadaro ndichingomuka ndakaneta ndikazomuka ndiine birthmark. Takaenda kuZimbabwe kuna madzibaba vakati simba riri pauri rakaoma. I don't know kuti wakazvijoina kupi, but anyone ane simba raunaro iri anenge akakomborera. I'll introduce you to my sister anoshandira. Akauya akanitora kuHarare kuna mom nakoko achiti anobva kuMount Darwin. Zvikanzi ndipei mwana tinogara naye kwetu days. Mama vakati isu tisipo. Zvikanzi don't worry, it needs me and her.
kunge tingori 2. I don't know, but I think vaida kutora zimba iri. Vaindimutsa pakati peusiku vachizama kuita zvavaida kuita, but nothing happened. We came back ku UK. Bradley came, akati, you went to Africa usina kundiudza. Ndikati, after all that happened, akati, I'm so sorry, misikanzwa yekukura. We started dating again. Tanga takuenda ku beach every weekend ende zvainoita ikoko. Now that ndiri kutaura nemi ndakuona kuti it was wrong. Taita bonde pa beach. Mama vakabva vangorivara, takabva taita worse. All the times taifanirwa kulikana ma private parts. Musikana tumukomana, mukomana tumusikana. We used to enjoy munhu wese waungowirirana naye kungomupa pen or pencil or book unenge watomujoinisa. Saka ini naBradley ndaive ndava kurota takabatana maoko tichifamba towards the ocean, tatova mvura mune vanhu vari kuita bonde. Maitikiro azvaita ndaivhunduka, then ndobva ndamuka ndakaneta. Then the other day gogo vakabva vafona vakaudza mamu kuti hope dzandiri kurota, please pray. At this moment ndaive ndisachadi kunzwa zvekunamata. Everything changed. Ndakuti ndikanzwa zvekunamata ndinotsamwa. This other time vamwe teacher vekuJamaica vakati, I need to talk to you. Okay, vakati inini, I believe in God. I don't know about you. Ndikati, I don't believe in anything. Vakati pandinenge ndiri muclass pane zvinenge zvichiitika kwauri, unozvifila here? Ndakavatuka ndikati, I don't like what you're doing now. I told Bradley about it. Takazongoonawo maphotos kunzi vamuka vakafa vachita kunge vane something chavarumwa nacho. Vanhu vakati, maybe fox or ikiti yavo yavarumwa. Pauro apa pakaitwa kunge vakaborwa kunge vaimwiwa ropa. Then ndobva ndatoita worried kuti what happened kwavari. Maybe vanga vachida kufa, that's why he wanted to tell me something. Then Bradley akauya akati pane something chandinoda kuti tiite parelationship yedu inakidze. I was excited. Bradley changed my life zvekuti ndikazvifunga ndinochema so. Bradley akandiintroducer kushandisa ma-sex toys. Akati kana usingazvizive ndiwe wakasara. Tete, I became addicted kumasturbation zvekuti painternet mukatsvaka ma-toys ose amunoona. Hapana yandisingazivi. Mama vakati handei kuZimbabwe. Ndikatsamwa, ndikaramba, ndikaudza Bradley. Momu vakandirova, ndakaskrima, ndakavhara musoro. Mama vakadona. Vakati, vakarwara, one week vachiita kunge vastroke pasaidi. Okay, vakafonerwa nagogo. Gogo vakati chii, but you didn't listen. Mom vakarwara. Vakazomuka one day. Vakati Satan anonyepa. Ndaive ndiri kuchikoro vakanamata vachipinda room by room vachishandisa olive oil vaudzwa nagogo. Vakati anoint room by room. She started praying. Ini ndiri kuchikoro ndaidzwa kutsva. Ndobva ndati, I need to go back home. I'm not feeling well. Bradley akati usainda kumba usainda. Ndichisvika zvikanzi pick your bags we're going to Zim. Ndikati how? I'm not feeling well. Vakati tinofanira kunoona gogo vako. Gogo vakatinamata. Ini ndichirwisawo. Momu vakati kana uri mwana wangu uri kuenda kuZimbabwe. Ndikati ndiri kunogara neshamwari dzangu. Vakati go. Ndichibuda padoo ndakasangana nasekuru brother yamama. Vakandisa mumota. Ndakamukira kuairport. Zvikanzi you should behave. Your friends havapo to rescue you or tokuendesa kumapurisa. Ndakadzikama. Zvikabva zvanzi naBradley, there's an assignment kuZim. You need to date 3 or 4 guys. Ndikati alright. Handina kuziva kuti ndakagadzirigwa hora. Ndakasvika mbuya vangu vakanamata. She prayed for me. Vakadikitira. Vakasvika pakushoshoma voice. Handina kana kumbopiwa time yekuti mauya. Madzibaba vaya vekuda kutora simba iri. Vakashaya nesister yavo. Ndiri kuZim ndakarwara kugara muwheelchair. Chiita kunge ndarohwa. Kuita kunge ndaita bofu. Takazonga nemwe murume akarondedzera mama zvese zvainge zvaitika kwandiri uye kuti shamwari yangu yakafa sei. Ndakadzoka kuUK, Bradley ainge atransfer. Ndakanamatira room yangu, group rose rainge ratransfer and I transferred too. Ndakapinda muroom mangu ndichitsvaka mabracelet nemaring ndichida kuzvipisa ndikazvishaya. Gogo vakati zvinenge maybe zvakatsva. Right now my life is back on track. Ndinonamata. My parents mazhinji, they don't care about their kids. They will be chasing their jobs. They don't care to see kuti what happens kuma sleepover. Now I pray nemoyo wese nekuti Mwari vakandirwira. Ndikafunga shamwari yangu yakafa achirwadziwa. Her mom passed away nekuti musi watakamona akafa. She just said, Mwari
ndimunosiva. She collapsed kubasa vakashaika. God allowed me to go through this so that I could meet him. Last year was like a horror movie. My life changed. I became a sex addict. Kana zvekunamata ndakanga ndatoneta like kutorelaxa chaiko. Anti ndanga ndakusatombonzwa kana kudzoreka. Going on holidays and on sex parties. My mom had become a prayer warrior. She tried everything. Zvekuti vaitochema time yakafamba tichiita ma-sex parties with Asians and white people, like girls to girls. Like girls to girls, never komana like we did the most. I then met this other guy last year in November. He was handsome. And the moon aida zvakarongeka. He loved me, but ndaitoshotwa naye because aisada zvekurara. I didn't know that aiva kune a strong, powerful, prayerful background. We dated for 4 months. Ndichingotiwa hameno. He invited me to your mom's house for lunch. Tete, daily ndipo pandakaona kuti ndanga ndine problem mumbi chaiyo yaisada kunamata, even kamunamato kesadza. Ndakasvika baba vaya vakangonditarisa vakaseka zvikanzwa uya pasiripo isu tinokugeza kusvika wachena. Ndakazvitarisa kuti asi ndikuita sendisina kugezere. Zvikanzi don't worry my daughter, wakageza asi mweya wako uri kuchema, bhodhi yako yakaneta nekushungurudzwa nezvivi. Ndakangoti baba vanenge vakutonakirwa neni. He started singing, tete mumba mukaita kunge mune vanhu 30 apa taingova 5. Ndakawa kutsva kunge munhu adirwa heat ashes imiwe. Ndakazongomuka ndakatota kunge ndanaiwa nekumwaiwa holy water. Vakandiperekedza kumba nemwana wavo. Ndakabuda mumota. I didn't say much. I only said thank you. Vakati God loves you. Get rid of evil things in your room. And he said get a glass of water. Pray for it uchirevesa. And mwaya muroom mako. Ndakasvika mama vachinamata. Ndakasvika ndikajoina imiwe. Ndipo pandakaona kuti changa chakabvunduka munyika yemweya. I told mama I didn't know what was happening to me and I needed help. That was my first time to open up to my mom, and I even told her about my boyfriend. Mama held me zvakaoma zvichirwadza, and my boyfriend's family too. Anti Mwari vakachinja life yangu. I became strong and powerful. My ex-boyfriend Bradley came. I heard the doorbell and I saw him on the driveway. I opened the door. Akati, what do you think you are doing? You can't get rid of me easily. Ndakavhunduka ndikatotya kuti chagova chii futi. 1. Ndakaradza zvinhu zvese zvine connection naye. Little did I know when he took my virginity, akatora blood and he did whatever he did with it. Auntie, I was in danger, but people around me were strong for me. Ndakazoita accident ndiri mumotorway. Pakaita kunge pane vision, those guys coming kumota kwangu. Pava nepapo painge paina Bradley. Akandibata roko. Then I remembered kuti I was told kuti kana ndiri pakaoma sei, call the blood of Jesus. Ndakataura the blood of Jesus. Ndakanamata pakaita mhepo. Ndakazomuka ndiri muhospital. Baba vemukomana wangu vakauya kuzondiona. He told me that tine basa and we need to be strong. Tete, ndakangoti Mwari, I surrender everything to you. Tete, ndakangoti Mwari, I surrender everything to you. Itai zvamunoda neni. Ndipewo simba. Ndiri ndega. Handigone. Handina kurara that day. Ndakaona every movement in hospital. Ndakamuka ndichiverenga Bible rangu ndichinamata. Next day I went home. Mama vakati, we need to pray mwana wangu. We need to pray mwana wangu. Mr. Boyfriend's dead. Vakauya nabe and mom-in-law. Vakakumbira mama kunamata. Takaimba nekunamata zvekurevesa. Takazovhundutswa nefire alarm. Kuenda upstairs muruma mangu maibuda moto. Auntie, zvandakaonaka moto waingova pasame place. Asi zimoto rakakura. Kuona paive nechidhori kuti ndizive kuti chakabvepi auntie, ndakaperera. Ma-sex toys akabvira. Pakasvika fire brigade. Vakaramba. Vakatarisisa. Vakati hatisati tambona zvakadai. Next day auntie, takazoona accident. Bradley akaita accident inorwadza ne 3 of his friends.
vakatsvira mota imiwe. Ndakangoti Mwari ndiregererei. I need a new life. Now life yangu yava great change. I'm now engaged to my man who held me through this drama. I'm now a prayer warrior, helping teenagers, doing great for myself. Mwari vachindiitira zvakanaka nekundishandisa semudziyo wavo. Mwari vakatendeka. Hallelujah. Ndakabva ndabvunza saka ma-sex party aya munenge muchiita sei? Akati, auntie, it was bad, like drinking and having sex, playing games like spin the bottle. So bottle yarinenge rananga, you go with or truth or dare. I was lucky because the other guy ave mukuru aidida, so he used to say uyu ndewangu ndega, but with the other girls kaitoita. Lucky was I never had sex nevakawanda pagroup iroro because of that guy. But vamwe vairara nevese vavaida and kuita magames like vanhu vanoita sex kuona kuti ndiani anokasika kuproducer. Paive pasina zvekuti kunyarara zviya, vanhu vaingoitana munhu wese aripo. Lesbian vamwe vachiitwa kumashure. Mwari, denga rine ngoni iri. Oh, I'd forgotten about the other guy who had sex with I'd forgotten about the other girl who had sex with one girl same time. Mumwe achiita nechaipo chaiko, mumwe achiita nekumashure. Umwe mukomana anenge achiita musikana, musikana achidya umwe musikana, zvichingoenda zvakadaro. Ndizvo zvakavawira. So last night pataitaura nyaya iyi, vakanga vatumira iri audio, saka ndaita ndichitaipa zvese zvavaitaura. Sapanda ndisinganzwisisi ndaibvunza. Takataura kusvika kuma-11 takataura kusvika kuma-11 and vakataura zvakawanda kuti kazhinji kacho ma-parents anenge achichesa majobs, and we don't even blame the parents because one parent inenge ine mabasa 3, haana time, vanenge vasinawo time nevana, but a lot will be happening in our children's lives. And as a parent, it really broke my heart. Of course, I don't have 3 jobs, but I'm also maybe failing my children. Ndopaunotozoona kuti mwana wakanopinda nezvimwe zvinhu zvaunenge usingatombozii, zvausiri aware of. Actually told my husband nhasi makuseni ndandichitaura naye, akati no, we need to change our life. We need to stop being busy and make time for the children. Even 2 hours. Titambe navo, titaure navo, tizive kuti chii chiri kuitika muupenyu hwavo. The other thing chanyayondibata mwoyo wangu ndechekuti pose paizama kutaura kuti mama ndo zviri kuitika, mama vai-ignore, mama ndo zviri kuitika, mama vari ku-ignore. Asi chimwe chakanyayondibata ndechekuti amai veshamwari yake vakainda vachinotsvaka mwana, pakawanikwa mwana hazvina kuvabata zvakanaka. Kuona mwana wavo akavhurika kuzasi, hamene kuti akarepiwa nevanhu vangani kusvika afa, akafa rufu runorwadza. Imagine as a mother seeing your child achibuda makonye kuzasi, akangodhambiwa there. It really broke her heart. Kusvika mumuzo vakazongodonha kuchipatara, hanzi she was never okay. Vakazongodonha ndokubva vafa. This is very painful. Uyezve handiti manzwa kuti pana teacher vakamuka vakarumwa kubva vafa. Nyika yatinorarama inyika inorwadza. Uyezve chimwe chandafunga futi panyaya iyi inyaya yanambuya. The power of our praying grandmothers. Vana gogo vedu vaimuka makuseni ega ega vachiimba. I remember very well when I would wake up kuti gogo vanomuka vachiimba tenzi mucha zvandoimba zvepamangwanani every day, Monday to Sunday, 365 days a week. Vanga vasina musi wekupangama kumuka vachiti tenzi muchawa ndoimba. Vakatikudza zvakanaka, but maybe we are failing our children. Are we able to wake up each every day and sing tenzi muchawa ndoimba? Are we able to wake up every day and pray? Are we able to do that? Or we are so relaxed, we are so comfortable, so that we don't see the need of God. Life yatiri kurarama, a lot is happening. Vana vedu vari exposed to a lot of things. May God help us to be able
paitika chishamiso chakanyanya pakazouya uyezve pamwe panyanya kundibata ndepekuti vakanamata vachinamata kudaro murumu mukaita moto waingopisa zvinhu zvaSatani. There is power in the blood of Jesus Christ. There's power in the name of Jesus Christ. If you ever doubted God, I hope today you're going to change. Let's learn to be people who are prayerful. Let's learn to call upon the name of Jesus Christ each and every day. Chero vana vedu vachivigwa nezvakawanda ngativanamatirei izuva nezuva. Pavanoenda kuchikoro, we don't know the challenges that they face. Let's pray for our children. Vabereki, nhasi message iri kuti mukai, kana makarara mukai. Wake up and start praying for your children. I don't know what else should I say. May God help us. It was so emotional. Zvekuti ndakazongomutumira imwe nziyo inonzi One Peace Like a River. Sometimes you just want peace. It's just a quiet song. One Peace Like a River. It is well with my soul. Because she blames herself for a lot of things. It is well with your soul. God loves you. Tinokutendai nekuona episode yayo. Tinokutenda nekuona episode ino kwamaita ngadai Mwari ava nemi, mungava ne great weekend. Mwari akukomborerei.